kushandura. Tine dzimwe shasha dziri pano. Haina handina mate. Nekuti kuchechi kune hondo. Kunyika ndokusina hondo. Kubhawa vanhu vanorovana everyday wakarata zvakaenda kubhawa iwe. Saka kune kuchechi tinorovana kazvina kana sata izvozvo. Asi kubhawa hauna kumbotiza chero nechechi hatitizi chero vanhu vakarovana. Nekuti takavinga kuchechi harisi zita rechechi takavinga muri vanonzi Jesu. Saka tinobva muchechi kana Jesu atitibve. Saka kunyange muchechi ukarwiwa uya kuna Jesu. Hausi kuuya kuAFM kumugoti kuZTCC. Wauya kumurume anonzi Jesu. Ndokwa unofanira kuuya. Ukauya kuzita rekuchechi ndokwanovhiringika. Nekuti hauna kuvinga Jesu wavinga chechi. Asi ukavinga Jesu unongoti ndomunamata zvichioma, ndomunamata zvichirwadza, ndomunamata zvichipisa, nokuti uri kuziva chavakavinga. Kwazara vafundisi venhema. Madhiringi enhema hakuna. Urungomwani Pepsi. Urungomwa Pepsi ya. Chero Jordan yefeki iriko. Nike yefeki iriko. Saka nekuchechi maprofita yefeki ariko. Asi ziva wechokwadi. Wati ndinotenda anonzi Jesu. Asingaori nekusakara. Zvefeki zvazara. Bhutsu dziriko. Vanhu vefeki variko. Mai wezvangu runako rwefeki ruriko. Zvefeki zvakawandira kumadzimai. Ndakazoona umwe paTikTok nezvizvi zvefeki zviriko. Wadiko uya kuna Jesu. Nyika ngaiuye kuna Jesu. Wenyika muno uya kuna Jesu. Mudiwa uya kuna Jesu. Zvefeki zviriko zvakati ti. Mari dzefeki dziriko, marwadzi efeki ariko. Saka nevaprofita vefeki regai vaite. Asi zvichaonekwa pakutonga. Tomira sei pakutongwa. Apo mambo opinda kuzotitonga. Achati idai kwamaitira mabasa enyu. Ipapo ndo pachaona kuti maifeka bhururu. Asi usaramba Jesu. Nokuda kuvaprofita venhema. Uye kuna Jesu. Ngati bhururu uye kuna Jesu. Mai mwana uyai kuna Jesu anokuda. Ngati Jesu anokuda. Itari padhuze neuyu Jesu anokuda. Uya anokuda. Uye una Jesu bhururu. Uye.